Aiwa, but unkoma kana makazombotugonera. Eh. Aiwa, pakutorera chiChristmas party. Aiwa, chiChristmas party haata tichati zvatapinda. Zvatapinda kubva paUK apa. Ndakaudza vanhu, vamwe vakakurumidza kurumidza kuita zvinhu zvavo. Vanhu vachitati kuti mapati pati kwawo. But ndandakutumira message ndikakuudza kuti tiri kuita party. Aiwa, ndasiri kutemba. Mwatemba ndinouya. Aiwa, last time zvakangozopresa. Oh yeah, good. Ndiudze. Yeah. Ani zvani ndimuri kuUK game. Yeah. Unoza anonzi Nessel. Nessel? Yeah, Nessel. Maybe ndoko ndanaka mbonzo kwazi. Ano Nessel. Aiwa, munofuna ngomuchiziva ka. Zita rikunduramba. Aiwa, Nessel mungatizvizana. Anoimba. Music. Like ano ra gospel yakapinga. Nessel munofuna kumuziva. Anti muri mu UK. Ku UK kupi kwacho? Cause UK UK yakakura ka. Ine zvekuti mapatsi. Ehe, eh ari ku UK kupi kwacho? But ndi kuzi muri ku UK here, si mukati masangana. But ari ku UK kupi kwacho? Which part of UK is it? UK ine zvekuti mapatsi. Ehe, ini na in London. Which part is she? Kana muchiti mapatsi, mapatsi azvizozive ka kuzi nefungwa kuti Jesu wangu ri ku UK yakakura. UK is UK it's. Kwa nisa nongobva kuno kwachitaro kuenda ku London. Ehe ka munhu wese akandabva anenge achingoti ari kuenda ku London but that's vanhu vanenge vachizono branja ehe from London vanenge vakuenda ku cities avo amwe vari kuenda. So as you city akandizozive but ine chingofunga kuti ka sabulaza wangu wangori wa head so my friend inda ndakatoudza vanhu kuno kuti munozivana personally I know handisa munozivana personally ndinongomona pa Instagram chichi ane music yake iri bo ane music iri bo izvi zvakaburitsa ka song kendeke Christmas makomborero aiwa but amukatadzi kuzivana iso mani unakwe ehe amukatadzi kuzivana iso kanzo iso vano download tatu kanzo tano kwedza volume kwedza volume uyo Yeah, asimnya zonzwika connect aba. All right, ndo ai ndo kisira ipati. Ibi voice ni oy, amo to izrai. Ah, ndo hangu ndo kaita nge zvakangoparara ba. Yeah, ndokuinzwa, ndokuita maite. Ai wakaipa. Ari ma. All right, ngoti inyowani. Patatori ne mangwana living in victory na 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 na. Okay, all right. Ngoka that lady. Saka manja kana ngoka. Ngoro kudeya. Ndaji ndo kuti dai imi muku muziva ka. Like personally zvekuonana ba. Karamlandani ndinosi dream landani musanga kusangana atsat iyarugara kundinetsa ndinongoziva kuti ku landani manje handichazoziva kuti anenge ari ayo ari ku UK marai ngaundi atsat landani ari ku UK but ini dream landani saka iyar ku UK kupi ku UK handizoziva manje apo kuti ndimubvunze pa Instagram kuti ndichazobvunza but iwo ayo bari ari kuimba ndanga dongo link kungolinka naye kulinka naye kuri plus aiwa auri mfana wako zvoti pamukudzokera ka ndagara ndirikuti passport yako kwaone ya passport iri kupasa iri because ndoda kuti chi ndibva ndakuitira visa tibata ndisimbira tibata aiwa but naijo ndakakuudza wa naijo ndakakuudza hey chizi chikodzai chikugasa mapepa ndugasa aiwa Brexit wambona zvaita Brexit